Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachake chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri mutsva uchiri munyowani 2026 unoyo aiwa wakamirirei kusubscribe nekutana on the notification bell. Muri yeZimbabwe handisida kudyirai nguva yenyu yakareba zvakanyanya. Ndine vhidhiyo retsoko yawanikwa iri pamubhedha ipapo ichiita zvinoshamisa zvinokatyamadza. Comment section ndeyedu da kuti muone video. Credit this video kwataba this video ndokwataba video. Tariba video iri kuti vanhu vepaHadzirare 263 vaone isusu hatirari musi watamuka tichitsudzura manews updates. Saka ndatiwanzei likes pa this video, shares pa this video, comments pa this video. Inisa Hadzirare ndafunga kusiyai tinosangana zvedu manje zvekare munguva inotevera. Hadzirare 263 ndine chimuti sofa ndakatiza nacho, hakuna anondibata pamanews updates. Kunyepa ukanzwa muno muZimbabwe chinzi kune munhu anokunda Hadzirare pamanews updates. Aiwa iwayo manyepo batai shamhu mumurova agare pasi. Machila ndandine umwe murume ndaigara naye. Musadaro kai Ndatiza kundauya kune uyu mudiki kozi uyo ndaigara naye ngari muhondo. Vana mudhara ndo vanhu vakuru vakatoverenga bepa iroro. Bepa rara rakanzi sha dzoka nemukadzi wangu. Right, we are reporting live tiri muno muGuruve. Munotiziva kuti kana tafamba isusu hatifambire nhando. Guruve. Kana muchifollowa mavideos yedu epano pa The African Angle TV, pane nyaya yatakamboposta kumashure yakanetsa mudare ramambo. Nyaya yepamhuri painzi pari kuonekwa zviwanda kana kuti pari kuonekwa tsoko iri kuonekwa mumba, asi pane mashoko mazhinji ari kutaurwa pamusoro pechiitiko chiri kuonekwa pamusha uyu. Regai ndimbokunzwisai muridzi wemusha uri kuonekwa tsoko achitaura, tinzwe kuti zvii zviri kuitika uye zviri kufamba sei. Ichokwadi baba. Ini ndakagara nditandara nemhuri yangu ndiri musitting room. Ndangoona tsoko ichimhanya chiuya yakanga yakaruma rusero moziva rusero rwokumusha. Rusero ndobva yasvika nobva yakanda rusero pamberi pangu. Ine mukadzi wangu nokushamisa kuti rusero tsoko yakaruma rusero takabva tatizira tichimhanya pana mudhara zvokuti tongogara namudhara panext nemanext. Svika pana mudhara tichivaudza kuti ndo zvatasangana nazvo. Vana mudhara vakauya vakamhanya vakasanganawo nechiitiko ichocho. Alright. Imi muri kuti tsoko yakauya iri mhenyu here pamba? Tsoko yaifamba moving ichitomhanya. Murisero manga munei? Mamune tsamba, mamune kabepa kangari maso. Alright, vana mudhara vauya kakazoverenga rakapepa uye kaiti kudii? Vana mudhara ndo vanhu vakuru vakatoverenga bepa iroro. Bepa rara rakanzi sha dzoka nemukadzi wangu. Ndo zvazvakanyorwa pabepa iroro ranga riri murusero. Imi mune mudzimai here? Imi ndine mudzimai wandogara naye asi ndane 6 months ndichigara naye. Alright, akambokujekeserai here kuti ndine murume wandaigarisana naye wandakatiza kana kuti ndakarorwa? Hai, ndakangonzwa kuti ndandine murume tikasiyana zvokuti akanga vakasiyana. Akangonzwa kuti aiwa kozi ane mwana angana, yakangonzwa kuti ndandine murume ndandakaroorwa asi takasiyana. Alright, ndeapi matanho makazitaura imi maona tsamba maverenga? Makazombomushanyira here murume kuti munzwise runyari kufamba sei? Vana mudhara si vanhu vakuru vaona chiitiko ichi. Vakazovhunza mukadzi wangu inini kuti chii chaitika. Mukadzi nobva adura akataura kuti ndani chidi ndandigara nemumwe murume andachigara naye. Ndobva mukadzi ataura kune murume uyu. Vana mudhara nanabamune ndobva vafamba kuenda kune murume uyu. Ndobva vanozama kutaura naye, asi murume akati ndoda kuripwa $2000 US nemombe 2. Ndikatepura $2000 US nemombe 2 nizvo ndiri mukorokoza. Kuri kunaya kuna kana chinhu chandiri kuwana ndinge ndasembo irondikava handakana sendi. Tsoko ichiri mere umbaivhena nhasi? Tsoko yangonyangarika but asi manheru tingoti kavata pambedha ine ndava ndikavata pambedha nemukadzi wangu inezvizvi zvirumba tsoko inenge ndingonzwa nyimharamarwa nengoti zvetsoko zviya zvimotarwa kasaundi ketsoko yakananga chikoya ndichimarwa hatina kana kusangana nemukadzi hapana tetingomarwa tese kuti mukadzi tokupedzisira tavata takagara. Zvakaoma. Ndeapi mashoko amungada kusiyira kuvarume benyu vanopota vachitachurawo madzimai avanhu kunyika? Varume madzimai atanga manatso kuvheta because ini mukadzi akaninyepera ndina kuti
akanyepera. Ndakamuudza kutoti hauna here mumwe munhu akandiudza zvakanaka, asi varume tangai mavheta vakadzi, kuti mukadzi uyu kana mbotoenda kuhama dzemukadzi kana vanana tete kuti munatso kuvheta kuti munhu uyu bo here. Kozi ndangopinda ndichiunga ndapinda wangu asi wamana ndiri kutambura ndikwata ndakagara ini ndotozvinhu izvezvi kudai masikati ndotovata kana pabhawa ndakagara nguvata ndakagara pabhawa nguvata dai nechimarwa netsoko tsoko pandiri. Zvakaoma. Zvinosirisa. Zvinosirisa kuseka nhamo ngerugare. Zvinosirisa. Regai tinzwewo mucomment section kuti vanokubatsirai sei, vanoti kudii. Zvimwe kune vanogona kubatsira nepfuma yekuti muripe mubudane nedambudziko rakata seirori. Pane mashuka ndoda kutaura ekupedzisira. Ndaenda kwamambo ndakamboti dambudziko rakura ndikati ndienda kwamambo nditi mambo honai chidhiko chandasangana nacho. But mambo ari kungotaura kuti zvawakatotaurirwa izvozvo ndandoripa izvozvo apa pari kunzi 2000 nemombe mbiri kuri vatoti ndatova kana mu3000 kana mu4000 ndakana sendi izvezvi ndiri kurohwa nesembo makomba makazara mvura handisi ndoita semambo ari kuti kwani ndanoripa ikoko futi ndodini. Pakaipa. Mazvinzwira mashoko ekubva kumuridzi wemusha uri kuonekwa tsoko. Ari kuti iyo tsoko yakasvika, asi musvikiro yakaita yakasvika ine rusero netsamba maoko. Mutsamba makanyorwa kunzi dzosa mukadzi wangu wawakatora. Zvinhu zvinotyisa mashura anotyisa ari kuitika muno munzvimbo yeguruve. Guruve iri kupisa pari zvino. Panapa paThe African Angle TV chiregai tinzwe mashoko kubva kumudzimai wacho ari kunzi dzosa mukadzi wangu wawakatora. Chiitiko chikuitika ndechetsoko. Imi tsoko muri kuti iri kuonekwa panapa zichokwadi imenyu. Itori menyu. Imimi alright, titambonzwa baba wachitaura. Tsoko yakasvika sei pamba? Tsoko yakasvika takatogara mudaini. Yasvika yanga yakaruma rusero nekapepa kanga kari mukati. Dzangosvika dzayakanda rusero pamakumbo pemurume wangu. Alright. Rusero rwakandwa. Tsamba maiona. Chii chakazoitika kubva ipapo zvichienda kumberi? Rusero rwakanda, tsamba yakaverengwa nemurume wangu. Handishaedza bhati unzwe tsamba zvayakaverenga. Tsamba yanga yakanzi kana uchida upenyu dzosa mukadzi wangu. Ichitumirwa murume wenyu. Imimi alright, sorry vatete ndichasinya kudzorera kumashure. Imimi makamboroorwa here before? Ndandine umwe murume ndaigara naye. Musadaro kai. Ndatiza kundauya kune uyu mudiki. Kozi uyu ndaigara naye anga ari muhondo. Alright. Sazvira kuti panogona pakaitwa chivanhu kushinwa. Kutoshereketwa. Asi imi makarambana here neuyo kana makangosiya ngobva kutiza muri kutiza murume? Ngotiza ndaona kuti uyu muhombe. Ndaona mudiki wezera rangu. Alright. Saka imi maona tsamba makuziya chokwadi kuti muri kufanira mudzokera kuna baba. Chii chamuchakamirira patiriona muchingori pano nanhasika? Why muchiri pano nanhasi? Kudzokereke because tsamba yazotorwa yakaendiwa nayo kuna baba kuna naatezvera wangu. Naatezvera wangu bva wauya wakatosvikirawo tsoka irimo mubhedhuru wachida kutoedza kuirowa. Alright. Yangonyangadika. Saka bva wazotuma munhu netsamba iye kune murume wandaigara naye wekutanga. Ndopa akasvika bva ati ndikutoda muripo. Akati aroda muripo? Anzi aroda chii nechii? Ndikuda 2000. Saka imimi pakaripwa ndokuti mudzokerere kumba uku kana kuti mune mukana ungodzokera chero izvezvi? Ina handikwanise kudzokera because yari kutoda muripo ende kana kudzokera kwacho panenge pakatongooma ndenda kuti ungoti regai ndidzokere because zvinoramba zvichingoitika because haimosukuri arika mubedroom. Nga zvakaoma. Saka yakazotongwa sei kwamambo? Kwamambo kwacho murume wangu akaenda achifungoti pamwe mambo achamubatsirawo zvichareruka. Kati zvakangooma murume wacho handinaye kuno kwacho haana kana mari. Because anotongoitawo zvichikorokozi. Mawanzwa amainini vachitaura vakati ndakatirega ndimbochinjawo
recipe ndimbonzwawo vechidiki vachiri kutemwa dzinobuda ropa vezera rangu ndikati regai nditize murume ndiende kune vechidiki chiregai tiite tsvagurudzo zvakare chiuya ineni tiite tsvagurudzo zvakare kuti tinowana here vari kunzi musharukwa vakasiyiwa nemukadzi ndikurukure navo tinzwe mashoko avo kana kuti divi ravo kuti zvii zviri kuitika uye zvakafamba sei. Alright, baba tine nhau yatiri kufambira tati hatingamboendi tisina kunzwawo divi renyu isu tiri vatapiwe nhau. Pane nyaya iri kunetsa yetsoko iri kuonekwa iri mumba asi pari kunzi pane murume akatorerwa mudzimai uyo murume akazotumira tsoko saka pataita tsvagurudzo taziva kuti ndimi ndosaka takufambirai kuya kuno kuti tinzwe divi renyu kuti zviri kufamba sei uye zvii zvakaitika. Sununguka yenyu kutaura. Ichocho chokwadi. Yakaitika murume uyo munhu akatora mudzimai wangu. Alright. Anditorera mudzimai wangu inini ndine kwandakafambawo ndafamba ndakanogadzira kwandakandofamba ikoko ndakanzi uyo uchienda unosechi tsamba pachigwenzi kwachangoenda ikoko. Wotsamba ndima akatonyora tsamba? Ndii ndakatonyora hungu. Ko makanyora mazwi mashoma mawanisa makati kunyora zvakawanda sekuru zvinonyazorwadza munhu pamwoyo? Aiwa izvozvo zvange zvakatokwanirana. Alright, taurai tinzwe sekuru mati makasiya tsamba pagwenzi. Alright. Yanga iri instruction nezvamamaudzwa? Instruction nezvanandaudzwa kwandandafamba. Alright, zvikazodii sekuru? Makazonzwa nei mimi kuti riva rangu randakati yava yarabata? Chakazoitika murume uyu nehama dzake wakazofamba tiri mukadzi adura kuti ndakati ndatiza. Ndopakauya kwamuri? Pakauya kwandiri. Auya kwandiri ndakamti no inini ndikuda kubhadharwa. Imi kuda kutobhadharwa here mudhara? Ndikuda kutobhadharwa 2000 mombe 2. Inyaya yakaoma. Inyaya yakaoma mudhara. Saka imi muri kuti kudii kune vamwe vane madzimai anoti kumbomba panze vari kunze uko muri kuti kudii mashoko enyu? Ini mashoko yangu ndeyekuti unofana kunge uchizvimirira uchiona kuti unofambira zvinhu zvako munhu. Alright, kuti zvichengetedzeke. Alright. Saka imi kopari zvino mukadzi akati ndoda kudzoka asi uripwa usati wapo munomubvumidza here? Kwete usati wauya aiwa azviti. Alright. Aiwa zvakanaka mudhara maita basa. Zvanga zvakatikoshera kuti tinzwe divi renyu. Ndizvo zvakaitika izvozvo mwanangu. Aiwa chokwadi maita basa nenguva yenyu mudhara.